anonzi Holitain achitukirira vamwe vakada kutaura kuti kudhakwa hakuna munhu anomisibhema vachishandisa zvinodhaka pasina Holitain, pasina Holitain, pasina Holitain. We don't support vanhu vanodenigrate the highest office. Kana as long wakubata ipahuru watotidema geza ndamoti pasina yokaenda chikwakaenda iye ikatomutangao. We don't support zvinhu zvakadaro. Saka kuno kuzvisava nemakomrades. Masquera sei Mure Zimbabwe. Welcome to our channel Confessions and Deep Secrets. Kana karikitanga kakuya panini channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwagara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Asina umira mushe, pana umira mushe. Holitain abuda achiaccusa ChaSean Mnangagwa achimuti ndiye baba vemwana wake na Kimberly Richards Mure Zimbabwe. Abuda achitara achiti Holitain is sick and tired of kuchengeteswa mwana asiri wake chinzi ChaSean uyautore mwana wako. Azvida kumira mushe Mure Zimbabwe nyashamisa vanhu vazhinji. Akabuda achitaura izvi. Holitain ine leaked message yamuri kuona iyo iri apo achitaura iye achiti ChaSean uyautore mwana wako. Before that akanga abuda achiaccusa mukadzi wake of kuhura achita I'm sick and tired of kuhurirwa Mure Zimbabwe and it's time up. Tisingazive kuti nyaya chokwadi kana kuti during this period Holitain ari kunzi anga akadhakwa. Vamwe vakabuda vachiblama kudhakwa kwangu akaita, vamwe vakabuda vachitaura vachiti marketing strategy yekuzvidzosa muspotlight kuti awanikwe achipusha his upcoming album. Tisingazive kuti munoionawo sei nyaya iyi. Haana kumirira ipapo, akabuda achiaccusa ChaSean Mnangagwa achiti akutora zvinhu zvese zvaakamupa including imba yaakanga amupa Mure Zimbabwe. Nyaya yakabuditswa neZim Live vachitaura vachiti rapper Holitain went on an extraordinary tirade on Instagram Live on Sunday, accusing President Mnangagwa's twin son of sending soldiers to his home and repossessing gifts previously given to him, including a house. The musician, who openly campaigned for ZANU-PF ahead of the disputed 2023 elections, was showered with gifts by the party's inner circle in the aftermath of his endorsement. But in a stunning reversal, he now claims those benefits are being clawed back. In an emotional broadcast, Holitain, real name Mukudzei Chitsama, alleged that ChaSean Mnangagwa, a major in the Zimbabwe National Army, dispatched troops to his residence before instructing his wife Kimberly Richards to vacate their property. ChaSean, what you did at my house, I'm coming to your house. Make sure you kill me. I'm not afraid of ZANU-PF, all of you. I'm not afraid of you. Stop what you're doing, he fumed. I joined ZANU-PF because I was trying to clean the reputation, the image of ZANU-PF. What you did, boys, I can finish all that. I can finish all of you. I can end the ZANU-PF today. I'm bigger than ZANU-PF. Holitain insisted he respects President Mnangagwa, who doubles as Commander-in-Chief of Zimbabwe Defense Forces, but said his sons, ChaSean and Collins, were undermining him. Collins think he is loved by the people. Let him start live right now. Let's see how many people join. Do not mess with me, he warned. The pressure hitmaker further threatened to confront the Mnangagwa siblings directly in Harare. I know where Collins lives. Don't worry. We are fixing the country. They shouldn't mess with me, he said, before declaring, I'm not blessed Geza. It was not immediately clear what triggered the fallout between the singer and the Mnangagwa twins, but his comments risked drawing him into dangerous confrontation with the ruling elite he once impressed. The times sparked frenzied debate on social media, with some users mocking him sudden change of tone, while others expressed concern for his safety. Ndomabuditsiro aitwa nyaya Mure Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei. Zvinomira mushe masupporters ava Mnangagwa abuda achitaura iwo achiti Holitain arofana kudilwa naye chinzi no one plays with the first family. Tinoda kusiya muchikunzwa zvataurwa nemakomrades ebato reZANU-PF pamusoro penyaya Holitain. Mubva matudza zvamuri kufunga mucomment section. Anonzi Holitain achitukirira vamwe vakada kutaura kuti kudhakwa hakuna munhu anomisibhema vachishandisa
kushandisa zvinodhaka pasina holiday. Pasina holiday. Pasina holiday. We don't support vanhu vanodhinagreta the highest office. Kana as long wakubata ipahuru watokudema. Geza ndamoti pasina yokaenda chikwakaenda. Iye ikatomtangawo. We don't support zvakadaro. Saka kuma kuzvisana nemakomrades. Hello comrades, hello Zimbabweans. This is the message to Holy 10. Holy 10, wakudzirwa. Holy 10, wakupinda nemwenje mdziyo. Holy 10, you are urinating against strong winds. Holy 10, you have to stop what you are saying. You have to stop immediately. This is a no-go area. Yawauda kutambira. Sitare kuti ZANU-PF aritambwe naro. The family of the president aitambwe nayo. Zimbabwe National Army aitambwe nayo. This is a no-man's land, no-go area. Urundizisa. Baba mukanakirwa nedoro zvemhando yamasvika iyi munenge marasika. You must be careful. You must be very, very careful. You can't say unomisa ZANU-PF iwewe nezera rako iri. Waguta mutakunanja wawakapiwa neZANU-PF. Waguta mari yawakapiwa neZANU-PF. Wakutuka ZANU-PF iwewe. Wakutuka masoja uchitaura kuti zvimasoja. Zimbabwe National Army. Unomboziva here kuti nyika inochengetedzwa nemasoja. Nyika inochengetedzwa nemauto. Kuti nyika ive nerunyararo. Ive nepeace. Kuda kwemauto. Anotungamirirwa navaMnangagwa. Anotungamirirwa nehurumende yaMnangagwa. Iwewe nhasi wotaura kuti zvimasoja. Wotaura kuti can stop ZANU-PF. My friend, stop. You have to stop. Eka zvinezvo wakunyadzisa youth. Wakutisasika. We are the youth. Hatina mayouth akadai. Hatina mayouth anotamba nezita remusangano. Hatina mayouth anotamba nezita refamily yapresident. Hatina mayouth anotamba nezita remauto enyika. Urikundinzwa? You have to stop. That's all I can say. Stop this. Holy 10. Yapedza newe. 10.